sawa. Eyo yamfanta naishikiro remangoma chiremba chadare ndoda mundiudzewo zvizere vakandisunga mundisungunure kana vakanditsiga munditurunure ndoda kubvunza kuti chiiko chandakatadza vakandiona vanoda kundikwadza but havandipe mukana kuvabvunza vavengi chinai handizive chandakakutadzira ivo pasi pano chenyu chandakakutyira ivo wandiona ndichizvifambira woda ndikatyirawo nai baba dai manga mavaregerera chese chandaita vanoshora handize ndafamba nechibhora ndichifamba vanondidzokora manje gore rino vanoona hora vakanzwa kuti ndabuda vanondivhima hanzi pamangoma rikujuma nemota ndondidhuma nepamira ndinenge chivazuma vavengi chinai handizive chandakakutadzira ivo pasi pano chenyu chandakakutyira ivo wandiona ndichizvifambira woda ndikatyirawo nai baba dai manga mavaregererawo chiremba chadare ndoda mundiudzewo zvizere vakandisunga mundisungunure kana vakanditsiga munditurunure ndoda kubvunza kuti chiiko chandakatadza vakandiona vanoda kundikwadza but havandipe mukana kuvabvunza vavengi chinai handizive chandakakutadzira ivo pasi pano chenyu chandakakutyira ivo wandiona ndichizvifambira woda ndikatyirawo nai baba dai manga mavaregerera chese chandaita vanoshora handize ndafamba nechibhora ndichifamba vanondidzokora manje gore rino vanoona hora vakanzwa kuti ndabuda vanondivhima hanzi pamangoma rikujuma nemota ndondidhuma nepamira ndinenge chivazuma vavengi chinai handizive chandakakutadzira ivo